Mahwani niniwo futi neakomana kuvarayirwa kwangu soka. Dai chidzini ichi takatochifukura last week kakusati kwanaya. Kuonda handisiri kutombodhabhura kakuti mbinga yakakirara. Kana nini wanguka. Letogera 2024 tetompedza tichirova mangoma kubedroom studio kako yekwatrojan yekunational. Gaya okutongofuma ndichiudza kuti tiri kubosa ngoma kwaoskid. Mahwani. Timba yemadoko hatina zuva rese. Hayo mradheyo. Sabvanyawo ndipa pressure sterei. Ziva kuti ndine head of mission iyi. Mundofanira ndipa manafu majenga imimi. But madoko makachigwina seko chijackpot ichi. Apa ndo patapinda machena manje boys rangu. Uri kuona kuti tikangobva panapa unogona kutongodokerwa watongowa muupfu waiziya. Because chidzini ichi tikangochitengesa cheteka inini ndakatonanga kunohodha kesi rese remapurona maiziya. Makachigwina seko nhai mujama chigemu ichi. Mahwani Sauro. Ona kaya ndakaita paipai. Ndandakatorwa negomba. Ndandanyimwa jembe namarada nguwa wengudzi ona. Hamena ndi ndakadhakwa nemutoriro. Ano ndi ndakadhakwa nemutoriro ndiyanga ndipa mari yachona ere. Ndadipai. Vandati muchiraka ndakanotsvaga pamba pane bishi waiziya. Kokurada kamaghetto esi takanofa nenzara. Ukunzwa mufana wangu? Bishi? Ndochi ichocho. Bishi ndo mariro zvedhigo lato. Pseka iwe. Ndakazvizvinga pangu padheni rasama ndikona pakapaka 1 kadharisani pausa 140 nemabhasikoro ega ega. Papakatitagiswa kakirawa kemabhasikoro gaya. Ndikati hakurada ndakanogarira nyimba dzakadai so idzodzo. Ndo pekubikirwa kana sadza nekabichika. Handakora moyo karastamani. Ndadipai. Mahwani niniwo futi neakomana kuvarayirwa kwangu soka. Dai chidzini ichi takatochifukura last week kakusati kwanaya. Kuonda handisiri kutombodhabhura kakuti mbinga yakakirara. Mundofanira ndipa manafu majenga imimi. Maita basa mukuwasha nelift. Saka munondiitirawo mari kunosvika pazinyengere pamakuva apo. Waita raki mwanasikana. Abva kapa dhibochi epa ndikutoenda wako. Ndikuenda nemaruva paguva rabhosi wangu wakapfurwa wakafa kudhiara siyo. What a coincidence naimi. Neniwo ndiri kutoendawo kunoisa maruva paguva ramama wangu ikoko. Kodhiara siku amuri kutaura asi muri musoja kani naimi baba imi. You don't know me nai. Ndiyena singazive mukuru wamapurisa munharaunda ineyi. Asi uri munyowanikana. Mupurisa futi. Hamuna kuti kudhiara here imi. Kudhiara siku aenda mapurisa ere kana kuti masoja. Inini ndiri kukwazva zimbandara. Let me introduce myself kwauri handiti. Ininika our second in command constable captain guardian neighborhood bomb disposal makaro. Wow, nice to meet you. Ini ndonzi Bridget. I'm from Hatfield. Ndakastada law. So I can say kuti tiri friendly forces. Saka madoko maitosarudza mastudani imesa vane bundu rekurekodha. Kodai makadzingwa mustudani maita sei? Ungatojambe bishi shani kuti rakapakwa magarisa akati akwere. Ndo ndakatoita iyo dhigo lato. Pechifuwa wangu ndandatodarikira akamurada. Ndisonzwa pari kuridzwa ngoma. Paiwo nechepakona so saka pesa nyatsooneka. Ndakabva ndadududza mukoma wangu kudai so kwakona chakachaya sekuru. Vandati dha. Iwe pakaipa kuita seko nhai mufana wangu. Hauna kukuvara nemapurona here pakadaro so. Dai wakandishedzaka. Shit man mufana iwe. Mukutora mapurona chete mukoma wangu. Ndakasvika paipe Kingman kondo kutora nezvifinara ukamukoma wangu. Kwete nhamo. Ndo pandakatonzwa kuti munhu angakiraraka. Ndiwedu yemakombe kuwande munomurokesheni weKingman. Gayai. Ndakabva ndakaka matende mukoma wangu. Ukunzwa mufana wangu? Ndavaziva selector mani yavo. Studani yavoka inomanga zvekudaro. Apa makomba avo anodya manhozhi 50. Pamwe vachirova manhozhi. Asi ndo anotanga kuzara. Eka, handi ndonyacho natutu ari nezvayo here iyoyo. Pseka yambwa, handido zvinzwa futi izvozvo. Baba ndakadya type fooders, mabhiritongo aya, jemu mukoma wangu mamaledi rariya, doro kwako nebhauza remugodyo, wangosvika ovhura chitepu chacho wobva warova makapu. Manje mfana wangu paeji apa waisapamburwe here mfana wangu. Vandipambura Kingman, but gaya lake randakaitaka, ndakatinoti mai Mose ndo vave nichaji nemasini esaya, nekuti iwa nagoga zimbinge kushayika masisters weziya, saka ndatongo ndakagara-gara, ndobva ndanzi muzukuru wambuya wadya here, ndobva ndanzi kusteki. Amana soka. Ndakutotsvaga hangu chembere kudana naye nekuti zvazvikwe izvi. Saka madoko wakazoziva sei kuti mbinga yakavigwa nemasini anodhura muguva? Bebi ndiye akatongotaura ega shamari. Tiri kudheni kandakatongonzwa mai Mose vakutaura kuti mbinga yanga yakasiya nyora kuti ndoda kuvigwa neRolex watch yangu, neVersace t-shirt, netennis racho, nejini racho futi gaya. Apa hanzi mbinga yakati munondiviga futi nebelt rangu reguchi. Riye resaura takabona painternet rakanzi $1,000. Plus zvisazodhibhika body viewing baba. Tetatodhabhura zvese kurada. Saka takamirireko nhai boys ndipei foshoro nepiki kandipinde mukati. Imi bomb disposal. Onai vanhu ava vari kufukura guva. Chii chakadaro ichocho? Buda imomo Sauro mahwambi. Ndaona risipoko chimdaragaro chiachiye. Ndwaezva. Mirai makadaro kanhai madokwane. Ndatovhura kofi nizvozvi zvikezvi. Saka dzika mai. Ndakutoona honyeka izvozvi saka I'm sure pane Rolex watch ndakutosvika. Hey you fucking little criminals. Mirai papa mabatwa you are surrounded.
Don't fucking run. Zvakandirwa mategas musiti ngoma. Sauro, sare muchita plan madoko ngatirove pasi. Vacho vanowandirwa vanonzi maplayer vane foni dzinopisa dzimwe dzakahaitwa mazita bebi rine masasi rinonditumanisa mazuvano zvakachinja mabebi atichenda vanetsika taiti dzinoti mukaka aubatwe isa dzinotsika.